vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages zvakangoma hazvo veduwe. So tine group redu riya rema content creators tichiti tikuda kuti tinge tichiita empowerment, tichingoitirana empowerment pachedu isusu sevana vekumusha, sevana vevhu handiti. So pane umwe mwanasikana mugrupu akabva ati yowe mhepo dzatondisimukira kubasa. Zvinoratidza kuti zvinhu hazvina kunyatsokumira mabosses havasi kukwanisa kuti vange vachitenga mabundles ewifi this month. Saka anga achitoti pakaipa when this program is now coming inini kubasa wifi yobva yanzi dololo. Saka handichazivi kuti ndoite sei. Apa anoshanda samaid ari kuzimu zvake mwanasikana uyu. Saka ndakabva ndati since inini ndine data zvandinokwanisa kuita ndezvekuti unondisendera mavideos acho pawhatsapp ndobva ndauploada. Saka ndichagadzira saka ndakabva ndagadzira channel yake. Ndichange ndichikomenta nditi pane comment yandichaisa nechannel yake, username yake. Saka vanenge vachidawo kungonoonawo video rake mwanasikana uyu vachiri kudzidzira zvavo macontent creator aiwa vakawanda vachiri kudzidzira. Saka this is one of the example. Munongodzvanyawo mobva mangonomusirawo subscription pachannel yake yandakamugadzirira ndikabva ndauploadawo mavideos ake. Munongoonawo guys, mongosiyawo subscription yenyu. Saka tirongoramba tichingovabika hoping kuti zvinhu zvavo zvichaita right. Vakati one day zvavo. So let us try to empower each other. Zvekare chimwe chiziviso ndechekuti handiti munoona vana vedu vanenge vaine matablets avo awo avanopota vachitamba magame, vana Candy Crush, magame akangosiyana handiti. Saka most of the people izvezvezvi vane machannels aya anonzi magaming channel ekuti vanhu vanenge vachitongotamba magames. So I'm going to do a research. Kana ndaita research zvatinokwanisa kuzoita ndezvekuti I can try to see kuti mavideos acho tomaisa pachannel ipi, tobva tatesta kuti zveshuwa magaming channels anokwanisa kuwana monetization here. Tikaona kuti anokwanisa kuwana monetization, guys, vana venyu paya pavanenge vachitamba magames motoziva kutoti kutotamba kwaanenge achitoita game ikoko anenge achitowanawo something achionekwawo nevamwe vana achitamba vana Candy Crush, magames akangosiyana. So tell me what you think in the comment section. We can run a test run toona kuti zveshuwa magames anotendedzwa kumonetizwa here, so that vana vedu vange vachingokurawo vachiziva kuti painternet ipapapa munhu anokwanisa kutowanawo chiraramo, because hanzi the future is online. You tell me what you think in the comment section. Rekedzai tibva tapinda messages edu. So message edu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Nyaya yangu yakaitika last year apo pandainge ndaenda kuno renewa passport yangu. Nanhasi uno chikwereti ichi ndichiri kuchibhadhara kumurungu because ndakaenda ndichida kuno renewa passport ndokubva ndatanga ndasvika kumba kwedu inini. Handina kuenda kumusha uko kwemurume wangu uko kwatakavakira. Ndakaenda kumusha kwedu ndainge ndonzwa kusuwa mubereki wangu. Ndakati ndasvika kuya ndokubva ndaona kuti kwainge kuina gogo vangu ava vanogara kumberengwa, but gogo vangu ava handivafariri zvachose mukoma, because ndinoti kana ndikavarota gogo vangu ndinobva ndangosangana neminyama imwe mamwe mabad luck ekuti ndinenge ndisingatombonzwisisi kuti what is going on. So kubva zvandakauya kuno kujoni ndichizosangana nepartner yangu ndakabva ndavanziridza about my partner, and by the time vanhu vazhinji pavakazozviziva tainge tatova stable financially zvekare ndainge ndatova nemwana. Ende chakakonzeresa kuti ndinge ndichivanziridza, this is my third marriage. Ndakamitiswa pandainge ndichiri kuchikoro ndikabva ndatizira ndikanoshungurudzwa ikoko ndokubva ndazotiza, but ndakati ndichitiza ndichibuda mumaoko avamwene vangu vaindishungurudza ndichinopinda mumaoko eumwe muchinda ainge ari mukorokoza who was my second husband. And ndingatongoti ndinotongotendawo Mwari because ipapo zvekuzvara zvakabva zvaramba, but still mukoma kunyange ndikati ndinotenda Mwari. But gogo vangu ava ndaiti mukunofamba ndaiudzwa inini ndichinzi hanzi gogo vangu zvavakandiita ndezvekuti hanzi vakanditaimira ndakarara mushure mekunge vanzwa kuti ndainge
ndava kugara zvekare neumwe murume, saka zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvavarwadza because gogo ava hanzi vane shiri yavo iyo yavanopota vachituma kuti inge ichiuya kuzospaya, kuti inge ichiona kuti ndiri kumboita nezvei. Saka shiri yavo iyi hanzi yakabva yauya ndokubva yaona kuti ndainge ndigere pamurume, saka yakabva yatanga kuronda matsimba emurume wangu kuzonosvika ichinomuona uko kumaini kwaainge ari. Panguva yacho iyoyo yakabva yazoona future, ikaona kuti uyu murume wandainge ndigere naye kumberi kwazvo uko ainge achazobata mari refu nechikorokoza chake ichi. Saka gogo pavakazoudzwa nyaya iyi vakabva varwadziwa. Gogo vakabva vazobhururuka nemuchadenga, vakabva vazobva kumberengwa vachiuya kwandainge ndigere muzvishavane. Muprofita akabva ati iye gogo pavakapinda mumba umo mandainge ndirere vakabva vandiona kuti ndainge ndakatorara zvangu ndisina kupfeka chipfeko chemukati, izvi ndo zvandakatojairawo naturally. Saka vakabva vazouya pamusoro pangu, but vakauya pamusoro pangu ndokubva vatonona, vakandifuratira, vakandisimudzira makumbo angu mudenga, ndokubva vazondiburitsira mweya nekunzira uko kunobuda tsvina. Saka mweya uya wakabva wazonopinda muchibereko mangu ndokubva wazadza tsvina iyaya muchibereko mangu. Mukoma ndakatambudzika ende ndainge ndiri munhu wekuti ndaingogara ndichingodrova zvinonhuhwa, uye ndaiti ndiri kumaperiods paya ndaita rimwe period rekuti ropa racho rinenge richinhuhwa kuita kunge mukati mangu umu mainge muine chinhu chainge chakafiramo chikaoreramo. So mukoma murume nekuda kwekasmell aka kandaipota ndichibuda dzimwe nguva taitoti paya patinenge tichitsvodana paya waitoona murume achitotanga kutongobhoyekana, kutorakidza kutoti anotongobhoyekana neni. Izvo mukoma ndainge ndakatodirwa mhepo iyoyo nagogo vangu. So ndakazongosvikawo pakutongoita give up, ndokubva ndangosimuka, ndokubva ndazombouya ndikagara murutenga neimwe shamwari yangu, tikabva tazosimukira tikazouya kunoku kuSouth Africa. Nichisvikawo kuno Mwari vakabva vazondinzwira nyasha, ndokubva ndasangana nababa vekwangu. Mufunge zvenyu inini ndainge ndiri munhu ainge akatokurirawo mupostori. I never thought kuti ndichazotanga kupindawo Pentecostal, but ndakati ndasvika kunoku pamba apa pandainge ndichigara ndopainge pachigara zvekare ava baba vakazova baba vekwangu. Ndaitogara ndichitovaseka because ivo vainge vachipinda chechi idzi, chechi dzemasutu, iyi chechi yekuchema iyi, tisingadi kutaura nemazita. So ndaitongogara ndichitongomuseka each and every Sunday, munhu aine sutu yake achienda kuchechi. So mukoma, but nekufamba kwenguva ndakazongotanga kungonzwa kamwe kamweya kainge kachingonditi enda naye kuchechi. Kuzotosvika paya ndatova serious, ndatokurura gemens, ndava kutotanga kutopinda iyo iyi chechi yandaigara ndichingoseka. Ndokubva paya tatopfimbana, vanhu vakabva vatanga kugara vose. But mukoma, the moment yandaingoti ndikuda kumboudza mama vangu kumusha uku kuti ndava nemunhu wangu wandiri kugara naye, mukoma ndainzwa kuneta, so kungonzwa kuparara, kupera simba, kuzotonosvika ndichibatira pamuviri. At that time baba vekwangu vaingoshandawo kiya, but ivo manje vainge vaine mapepa avo eaccounting. So pandakaita pamuviri, it was as if Mwari ainge akamirira murume wangu kuti paya pandinenge ndazobatira pamuviri zvinhu zvake ndopa zvinozochivhurika, because ivo vainge vasina kumbogara vakaitawo mwana. So one day vakatongoti vachitongofamba paiva nepamwe pahotel pavainge vakambodarika napo. Vakati vachidarika nepo ndopa vakabva vazosangana namanager zvenyu muroad, ndokubva atomisa motikari yake akati, iwe I know you are from Zim ende wakambouya pano uchitsvaka basa kaiwe. Ndokubva vatoti hongu ndakambouya pano ndikasiya CV. Murungu akatoti pinda mumotikari because I need someone right now. Ndokubva vatodzokera kuya kuma offices kwemurungu, ndokubva achatsvaka CV riya CV rikashayika. Vakatoita zvekutotaipa up CV varimo muoffice yemurungu, vakabva vanzi laptop iyi gadzira CV rako, rikaprintirwamo muoffice imomo. Ndo manzwirwo nyasha acho iwawo atakaitwa naMwari. Pasina kana nguva zvinhu zvavo zvikatotanga kutogadziriswa, kuzotosvika baba vatovawo nepemiti muno, iniwo ndichizoteverera kumashure. Saka madevelopments ose awa pataimaita taingonzi musataura nezvazvo, because kumusha uku kuri kurakidza kuti kune rima, hanzi rima rose iri avo vainge vachitinamatira vainge vachiti rima iri vari kuriona rakakavha nyika yose yeZimbabwe, but rima iri
riri kutitsvaka but riri kutishaya. Saka tainge tichinzi kana tikangogara tataura nezvazvo then zvose zvatinenge tichironga zvinobva zvazodhakwa. So mukoma zvakazoitika ndezvekuti passport yangu zvino yakabva yazo expire, yainge yakwana nguva yekuti ndinge ndichidzokera kumusha kunorinyuwa passport yangu iwawawa ma-e-passport awa. Mukoma ndini uyo ndakabva ndadzokera kumusha nemwana wangu. Ndakangoti ndichinosvika kumba mukoma ndakarwadziwa because takati tichisvika pamba kudai ndokubva ndaona kuti mama vangu vainge vakadana amai vavo gogo vavo vachiti vainge vachida kuona kuti gogo vange vachiona muzukuru wavo zvekare vachiona neni. Mukoma ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira because gogo vangu vangori neumwe mweya wekuti kana uri padhuze navo unongonzwa kuti gogo vanorema, vanenge vachikuremera iwewe. Sezvisinei takabva tatanga kubvunzana upenyu paya vachindibvunza mibvunzo yakawanda. Dambudziko nderekuti mama vangu havana secret. Ndaiti kana ndikada kuvanziridza mama vaibva vaganhurira vobva vatanga kutotaura zvose kuti murume wake kujoni uko anoshanda pahotel yakati zvinhu zvavo zvava kutofamba vanhu ava pasina kana nguva vanenge vatova nezvitupa zveko. Gogo vaibva varova maoko avo vobva vaisa musoro wavo padivi. Mukoma zvinhu izvi zvakandirwadza. Takazoti tava kuda kunodya zveusiku, saka ndakazoti ndabika sadza rekuti ringe richizodyiwa usiku. Then muchisevo ndainge ndakakanganwa kuti gogo vainge vasingafanirwe kuti vange vachisirwa munyu, saka ndakagara ndatongorunga kudhara munyu muhusavi pandainge ndichiri kubika. Ndainge ndatokanganwa because gogo vangu ava ndainge ndakasovaguma kudhara, uye gogo ava vakapa imwe pressure yekuti nhasi ndikuda kudya chikafu chinobikwa nemuzukuru wangu. Saka ndakangotobika paya ndakatongomudhura zvangu. Mukoma ndakabva ndarunga munyu paya ndokubva ndapakura. Gogo vakangoti vachingonokanda musova wesadza mumuromo kudai vakaridza imwe tsamwa yekuti ndakanzwa ichiita kuita maungira munzeve dzangu, ndokubva vakanda plate iya pasi. Munhu wose ainge arimo mukicheni akanyarara kuti zii. Gogo ndokubva vatanga kupopota, vakapopota mukoma vachiti no mani, unozviziva kuti handidye zvinhu zvine munyu iwe, ko wai wasarudza kuita zvinhu zvakapusa kudai. Mukoma vanhu vose vakangoshama kudai nemapopotero ainge achiita gogo vangu vakabva vaisa chituko pamusoro peupenyu hwangu zvekuti kana amai vakabva vati nhai gogo ko mungazotaura zvinhu zvakadaro, because vakabva vati iwe uchaita munyama iwe nekusateerera kwako uchafa uine munyama. Vakabva vatondituka ipapo nekuda kwekuti ndainge ndavapakurira usavi hwainge hwakarungiwa munyu kudhara. Gogo ndokubva vatobuda paya vakabva vagara panze ndokubva vatanga kuchema. Ivo amai vangu nekudawo amai vavo vakabva vatevera paya ndokubva vanonyaradzana vakabva vazodzoka. Mukoma hakuna kana akazotaura neumwe. Pamangwana acho ndainge ndichida kuti ndifumire makuseniseni either ndichienda kuBulawayo kana kuti ndichienda kuHarare. So friend yangu yakabva yazondiudza kuti iyo yainge ichida kudzika kuHarare because hanzi ndokwa ainge achibudira very fast mapassport. Ndokubva tazodzika tose ndokubva tazoenda kuHarare. Takasvika tikabva tagara pamba pehama yake. Mukoma zvinhu zvedu zvainge zvakarongeka, asi mangwana acho makuseni takati tamuka, then ivo gogo vacho vakabva vazotipa mwana wavo mukomana vakabva vati motofamba nasekuru venyu ava kuitira kuti mutauni umu musazobirwa. Tikabva tatoudzwa paya kutoti mafoni uye kana uine chibhegi chako unofamba wakachiisa kumberi uku kuitira kuti mbavha dziya dzinocheka mahandbag. Takamukira makuseni sekuru vacho ndopavakati pindai motikari, but ivo vainge vasingakwanisi kuenda nesu mutauni nekuti kwavanoshanda kuma-industry, saka vainge vasingakwanisi kuenda nesu mutauni. Ndokubva tapinda mumotikari vakabva vazonotisiya pamwe pavainge vachiti ndo panomirira mazupko zvekare nemakombi. Ndokubva tazowana kombi iyo yakazoenda nesu mutauni. Mukoma takafamba mune zvakanaka. Ndokubva tasvika paya pamakombi pakataurwa zvakataurwa chinzi mari dzenyu dzichengetedzei. Muone ini handina kana kumbogara ndafunga nezvazvo kuti mari yangu ndaitongozviudza kuti mari yangu yainge iri safe because ndaitoinzwa ndainge ndakaimoneredza mutishu ndokubva ndazoiisa pasi pezamu rekuleft sezvatinongoita kana tichida kuchengetedza mari dzedu sevanhukadzi. Mukoma takabva tatofila ini madetails paya. Yepano mukoma patakazo
enda upstairs kuya kune chioffice chiya chekuti unenge uchibhadhara kumabank tellers. Mukoma kutoti mari yangu mukoma kutoti mari yangu. Zvino vanhu vose vainge vongonditarisa ndichita sekunge mupengo. Mukoma ndakabva ndazotongona kutoti panapa painge pasisina plan. Apawo uyo friend yangu ainge asinawo mari, ainge angori nemari yaikwanirana nepassport, zvekare nemari yekuti ange achizotengawo chekudya. Ndakabva ndabuda panze ndokubva ndazoenda kunotaura nasekuru vefriend yangu ndikati hamunawo here kana mari, ndokubva vati ivo vainge vasina kana cent. Mukoma takazodzoka zvekare the following day. Mari iyi mukoma ndakazotofamba ndakabatirwa nefriend yangu. Kunyangwe patainge tigere paya, iye friend yangu akatombosimudziwa akanzi nai iwewo zvausiri kuaplya passport ko why ugerepo. Ndopatakabva tazotaura, munoona kunenge kuine umwe musoja uyo anenge akagara zvekare nevaya vanenge vachikontrola. Ndopatakazofamba ndikaenda pane musoja uya ndikabva ndati ndinokumbirawo kuti ndinge ndichifambidzana nemunhu uyu nekuti zvinhu zvangu zvakamira sekudai. Ndokubva ndatonyepedzera sekunge ndainge nditori zungairwa chairo mukoma. Ndokubva taitirwa favor ndokuzotopinda kwatikazotoita tiri vaviri. Mukoma mari yakazoti yatorwa natela. Ndopandakanzwa kuti ndichinzwa kuti at least ndainge ndadarikidza chimwe chikamu. Mukoma ndainzwa kuti kumashure kwangu kugotsi uku kwaiva nezvinhu zvairakidza kuti zvainge zvichibhururuka. Ndaingonzwa mapapiro kuti pa. Iyi mukoma vanhu kunze uko vakatakura kurema. Kana iyo passport yangu payakabuda ndakatya kana kuibata. Asi ika mukoma gogo vangu handidi kana kuvaona, nezvose izvi zvavakandiitira handidi kana kuvaona. Zvaizvezvi hedu tinotongoraramiswawo neminamato nenyasha dzaMwari. Zuva harinyore mukoma ndisina kumboenda pamabvi angu awa, nekuti ndinoziva izvo zvandiri kurwidzana nazvo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo. Naimi hanzi ndakaudzwa nemuprofita kuti gogo vangu vakanditaimira pandainge ndakarara, ndokubva vakwira pamubhedha. Ivo vakabva vatonona vakatarisa on the other side. Ndokubva vatanga kuburitsa mhepo yavo yavaiburitsa yainge ichipinda muchibereko mangu. Akomanaka kokuzorasa chikafu nekuti wapiwa chikafu chine salt, kokuzochema naimi drama racho, kubuda panze chembere huru ichibuda panze yotanga kuchema naimi. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana wakamboti muhomwe mako muine mari iyo yobva yangonyangarika, also come to my inbox and share with me your own side of the story.